Pazvesa TV wanagirwa sati bekomenti Umakasimbe kwa J Smart. Sikusimba njanje. Sure. Munofara zvizvo. Afara. Ndanyatsa kuona kuti pamati njanje apa makasimba zvizvo. Kusimba. Sure. Kwete kunyepa. Iri sei ku industry renyu uri kufamba sei? Mudanso unga vafana tiri kuvapushira maworks avo. Sure. Ande kungopusha zvinhu zviende kumberi chete vafana tomusumudza matalents. Sure. Ndizvo tiri kuita chete. Zvitava kuti basa riri kuenda mberi muzimu. Basa riri kuenda mberi zvese zviri kufaya topromisa kuti zvinhu zvifambe next year zvinhu zvinhu zvafamba tanenge progress ichifamba zvinhu zvichiita. Sure. Yeah. Bosi ndikuona kunge mukusimudzira mazimu. Mazimu tokusimudzira vafana vakando toda kuti industry ifaya. Yatsatenda mberi pane issue yamakataura pagungano yamakaita yemazimu dance artist yese. Alright, takachedzwa kuiko kamwe. Nekuti imi mugungano raimiri maitaura kuti imi makasangana na Fantan akakupa mukati akakupai $15. Ainamboti ndakasangana. Mirai J Smart makati Fantan akakupai $15 yekubatsira nekusimudzira mazimu dance artist. Ndakati ndakasangana neadministration yaFantan. Amuna kutaura kuti makasangana na Fantan but mukuti makataura makasangana neadministration involve na levels na same case no anambodaro administration chete. Osa makasangana neadministration na levels na same case. Na same case chete. But tinokumbira kuti timbokuplay rei ka video kana kakataura nakupana kepa maitaura muri pagungano. Ndakasangana na Fantan akatachatipa $15 yekubatsira mazimu dance artist. Akati mazimu dance artist $15 ndakukupa iwe J Smart ubatsire mazimu dance artist. Kuti mimi umboka mamushiti mimi makasangana unozoti ayi musastika but ndikungoti handichada zvainterview zvacho tirikwasangomira maoko zve handichada zvimwe zveinterview zvacho zvemaoko zvapindura baba unishungurudza ndikukushungurudza ndadii handimakuchizvinyepera megera YouTube channel when in my skills. What filter is sacrifice my views. Subscribe now, we need more views.